mugore ra2022 muna August ndakaita chibvumirano naJohn Bwanaezi chekuti anditengesere mota nerent to buy. Mota iyi yanga yambotorerwa vanhu vaviri ndisati ndaipuwa, vainzi vanga vasingaishandise nemazvo. Achiti murume uyada kuti aite seabetserekana. Ini ndikabva ndati ngauye titaure, murume ndokubva uya tikataura. Tikawirirana kuti achashanda achindipa $30 pamazuva mashanu, 2 days ozvishandirawo kuti azvikavhirewo nekupa achazofa mota kuti agadzire. Chakazoita kuti ini nditore mota ndechekuti murume uyu angave kuita kunge ane kumwe kwari kushanda asi inini asandipi mari. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipadera ndoda nyaya dzechokwadi sakanita makasununguka kupira dambudziko ramuinaro kudare muchitaura zvine upenyu so that munhu wese anenge ari mudare anenge achinzwa kuti munhu akanga achiti zvakati. Dare rinogona kuitwa nhasi ropera mangwana romuka, rinoda kuti umoti aiwa zvauri kutaura uri kunyepa paya wakati zvakati, nokuti anenge arimo achinzwa kuti shuwa wakanga uchiti zvakati. Umwe anozogona kukubatsira mune ramangwana. Saka toda kuti tisununguke zvedu kurondedzera nyaya yenyu makasununguka. Taurai. Sorry, Mamgane Dari. Mugore ra2022 muna August ndakaita chibvumirano naJohn Bwanaezi chekuti anditengesere mota nerent to buy. Ndakashanda nemota iyoyo mari yaikwana kuita iyo 9,200 ndikamupa pamari yaifanira kubhadharwa yanga iri 9,600 pamota iyoyo. Asi ndiri pakati pekushanda mota iyi yakambofa, akanditengera engine yakaita $500. Paakauya kuzotora mota akauya asingaratidzi kuti anga auya kuzotora mota. Mushure mekunge mari yanga yasara iyoyo neinjini yacho ndakundikana kuibhadhara. Saka akauya akatora mota, asi musi wasvika ndanga ndine $300 cash ndakabata. Akairamba mari iyoyo, akati ndoda mari yangu yose yakakwana. Mari iyi anga achiida yasanganiswa 400 yakasara ne500 yeinjini ichiitwa chimbadzo. Yaifanira kuti ndiidzosere pakutaura kwake iye achida kuti iite 1,800. Saka ndo pataikonana ipapo, ini ndichiti inogoitwa chimbadzo sei. Mota iyi yanga yambotorerwa vanhu vaviri ndisati ndaipuwa, vainzi vanga vasingaishandise nemazvo. Saka izvozvo ndinofunga kuti ndo zvakaitawo kuti injini iyoyo itadze kundipedzera basa rangu zvakanaka. Saka ndo chimiro chiripo, akanditorera mota iyoyo, mari ndakamupa, ini handina chandakawana. Agreement yaiti shanda uchibhadhara mari kwaari kusvika mashandira motikari, mari yaidiwa 9,620. Right. Imi yamakashandira imari? Ndakashanda 9,200. Kurati pasara balance ye400 kuti munzi mapedza. Iya yekuti kana dai umwe munhu ari seni ndozongoti shamwari ka 400 zvaitika but hapana chingaito ndichakunyima motikari. 9,200 pa $9,600 ndotora 9,200 ndoisa muhomwe ndokirieta tumwe pamusoro potozodiwa mari 1,000 something. Ndozvamuri kutaura kai? Ndo zvandiri kutaura. Regai tinzwe. Ndiri kuona mune mabhuku pane agreement here.
apa iye ndiye ane bhuku rataisainirana mari yandai. Okay, rauya here kudaro mabhuku tandinawo tese but kurangarisiri rimwe imi kuuya kudefense maybe zvazvakanakira munogona kunge muri munhu angotouya kungoti aiwa zviri kutaurwa nehama yangu iyi ndo zvakaitika. Zvakamira sei nyaya yenyu? pamusoro idare mosiya kubatira pasi pamusoro idare mafambiro akaita nyaya ndeyekuti pane murume anonzi Tendai Flat akatsvagira murume uyu mota kwandiri achiti murume uyu arada kuti aite seabetserikani. Ini ndikabva ndati ngauye titaure, murume uyu ndokubva uya tikataura tikawirirana kuti achashanda achindipa $30 pamazuva mashanu 2 days ozvishandirawo kuti azvikavhirewo nekupa achazofa mota kuti agadzirisa. Zvadaro mari yatakakakuletirana tikawandirana takawana $9,240 kuti ndoye achandipa. Mari yakakwanisa kundivipa yese ndakukanganwa sezvo paine nguva, asi ndakawana iri kuma 7,000 something zvichireva kuti pambasara kuma 1,000 ndichakuti handichanyatsi kuziva sezvo pane nguva. Zvadaro chakazoita kuti ini nditore mota ndechekuti murume uyu angave kuita kunge ane kumwe kwaari kushanda asi inini asandipi mari yainga isauyi pamutenderano watanga takaita pakupera kwesvondo kuya. Iye ainditi mota yafa, asi pane zuva randakawana mota iri munzira ichifamba pamwe ndikaiwana yakafa murodhi, asi kwandiri mari yainga isauyi. Ndikati ngatigadzirise mota, inini ainditi handisi kuda kuwedzera chikwereti. Inini mari yandaigadzira mota ndandisingamuti chimbadzo, ndaingogadzira mota yonaka ozondidzorera mari yangu kutiwedzera mazuva. Zuva raifanira kupera contract yedu yange iri musi wa 18 December 2023. Pandikazotora mota, ini ndakatora mota muna February ndofunga, handichanyatsi kuziva zuva. Ndatora mota muna February taive takonana mukutaura nekuti inini ndaimuti wona shamwari, iwewe mota kana ikaita problem kana kuti ukaita challenge yawaita ndifonerewo undiudze ndoziva kuti zvinhu zvakamira zvakadai. Inini ndoona ndokubetserawo sei basa rofamba zvakanaka, asi iye anga asingaiti izvozvo, haana kana zuva rimwe chete rakandifonera. Zvadaro mukutaurana kwataita takaona kuti tenge tikutadza kunzwisana. Ndikafonera munhu anga akamutsvagira mota kwandiri kuti aedze kutiyananisa. Tikataura naye pafoni achidzotiyananisa tikatadza kuwirirana. Ndikati sezvo tikutadza kuwirirana inini mari mufoni ndisina, zviri nani kuti iwewo uzotivera kumba tonyatso kutaurirana toenderera mberi nebasa. Kubva zuva randakatora mota, zuva rekutanga ndakaisa pamba peshamwari yangu iyoyo, ndikaziva zuva retatu ndakuda kutora mota yayi ndikawana yakabviswa exhaust. Ndikati handipowo exhaust, ndokubva ndipindurawo mashoko anga asina kunyatso kutimikei. Ndokubva ndaona kuti zvinonetsa. Ini ndikazoramba ndichitaura nemurume tichapedzera takubatana, saka rega nditese ndingobva nemudziyo wakadaro ndikaenda kumba. Ndikati hawozotevera totaurirana toenderera mberi nezvinhu zvatinchita tichiita. Kubva ipapo haana kutevera kusvika nhasi pandoya pano, ndokuziva kwandoita. Pamusoro ida ndofunga murume ari kutaurwa nezvake kuti Tendai Flat anotori neuchapupu hwakanaka hwekuti mari yatiri kugonana nayo nemari yandakabhadhara akaudzwa tese tanga tichimuudza murume iyeye. Saka ndofunga anogona kuuya otaura kuti ichokwadi here zviri kutaurwa nemurume uyu kuti handina kumupa mari 9,200 kukasara mari yenjini ne$400 pamari yemota chaichaiyo yanga ndichibhadhara. Chandanga ndichida kukubatsirai vanhu kana muchienda kumatare zvikuru, hatidi kutambisa nguva yedare. Sei ndichidaro? Chinhu chakanaka kana munhu wakuenda kunorima, tinorodza muromo webadza, handiti kuziva kuti taakuenda kunodini, kunorima.
nhasi uno tiri kuuya pazvinhu zvemakakava anoti ndakabvisa zvakazodai iwo ndikazodai dai handiti bhuku haripo panapa ramakanga muchiisirana maagreements ete agreement kana ichiitwa hainoitirwa one sided handiti mapona. That's why muchiona tichinyora bhuku receipt bhuku riri duplicated kuti iwewe ndokupa receipt handiti indosara nepadudzira zvandakupa pasi mangwana paunouya tongoti tipei mareceipt yenyu receipt namba yakati kakakaka maiona nyorai pasaidi receipt namba yakati nyorai pasaidi kana ari 20 kana 30 mareceipts edu anobva atipa pajubrication yawo kuti zvakafamba zvakadai. Tikanoona kuti receipt number 40 iri kunzi ine $500 toenda receipt number 40 pajubrication yonotipa iyo 9,000 takutotangira ipapo kuti chii chakaitika handiti ndizvo. Saka ndiri kuda kuti nyaya yenyu tisati tazokupai njere dzekuti dzimwe dzatinokupai isusu dzimwe dzacho dzinokusvitsai pekuti muupenyu hamufe makazoda kuonana handiti mapona. Because isusu mutemo wedu ndokuyananisa vanhu hatidi murefu anoda kudya zvevapfupi nekureba handiti mapona hatidi izvozvo. Tinoda vanhu vekuti kana mese makanyenga vakadzi wamunamata mukadzi uchemudini dini wozonosvika panguva yekuti wakumuona mhuno kukura manje hauchada kumuona akazodai ukazoita sei chichisi inenge yakwana nguva yekusawirirana inenge yakwana nguva yekuti hamuchadanana ukaona zvangodaro handiti. Saka vanhu kana maakuparadzana manje chikurudziro yedu inenge ichiti sekumboonana kwamakaita pakutanga imi zvichida ndimaina matawi pamusaka pemota yake mukamushandira mukamupa mari yakawanda nyangwe ikataurwa ichinzi 7,000 from 9,000 mari inenge yasara uko inenge yashoma handiti wapona kuratidza kuti munhu ashanda tese tiri kubvumirana kuti munhu adi ashanda right. Munhu paari kunodzokera kumba kwake mutemo wenyu paagreement unoti chii handiti wapona kuitira kuti vanhu tisanetseke. Agreement zvainoshanda ndezvekuti makabvumirana kuti chii handiti makatenderana kuti chii zvamakatenderana tozviona kuti vanhu vakawirirana agreement yavo ichiti kana mumwe munhu azoviolata chakati mutemo wavo wavakawirirana apa waiti zvakati handiti nhasi unoso tingasinganetseke nedare agreement yedu imambo handiti mapona. Isusu totora agreement toverenga chete agreement yedu yotiudza kuti tinofanira kutaurirana kuti chii mudare handiti nauye kuti makabhadhara mari havasi kuramba vane figure certain figure yavo ivo yavari kutaura kuti 7,000 pa 9,240 handiti zvese izvozvo hatisingazvitaure verbally zvinoda mapepa handiti bepa rekuti uyo achinyora kuti right waunza mari imi moenda nepepa rakati ndaendesa mari handiti mapona. Hakuna trust yekuti muchipanana mari tinongopanana mari toti aiwa murungu wangu anondivimba ndinomuvimba hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro ganda redu iri haritenderi izvozvo. Saka tiudzei kuti ndeipi nzira yamunofunga kuti imi muchiuya muno mudare zvinopa kuti mubatsirike pautuhu hwenyu. Yes. Ndaifunga kuti Tendai Flat akatibatsira pari zvino nechimiro chiripo kuti akambonzwawo here mafigures atiri kunetsana acho kuti apa tapesana apa akambonzwawo here kuti
takapesanirana pamari. Ndozvamuri kuda ndozvandingatibatsira pamusoro inini tendaihlata anogona kuziva mafigasi ndizvogona kuita handinyatsi kuziva hangu asi inini pamaziro andaiita nebhuku ndikawana mukana kuritsvaga ndoriwana mukumbo. Iwe bhuku iro rakakosha haridi kutombonzi ndikawana mukana ndakasevhwa samoni kuswera zuva muri kupa remhinduro yangu ndati usati ndikawana mukana mauya musina because hamuna kuwana nguva yekuritsvaga toda kukupai nguva yekuritsvaga ndo rinozokudhifendai handiti mapona ndo rinozokudhifendai. If you fail to produce that book muno court handiti rinokusungirirai asi chokwadi chiripo panyaya yedu. Yes. Inini nemurume uyu inini pachezvangu handina kukonana naye. Very good. Nekuti inini ndemuti huya titaurirana. Yes. Akaita gore asina kusvika pari zvinotenchitoti pane nearly 2 years asina kuzotaurana neni. Inini handina problem naye murume. Handina. Ndikasangana nemuroad ndomhoro sodavira. Zvatopera zvakadaro. Hana chimwe chaanotaura. Saka inini ndaingomirirawo kuti mwangu achauya totaura. Yes. Saka iye hana kumbobvira kwaya kureva here kuti iye zvino angangodaro ari munhu akwira muti nekumashizha imi muri ready kuti kana akauya we can talk. Problem yakaitika pari zvino ndeyekuti inini ndakasvika pakutengesa mudziwo uyu. No, kutengesa mudziwo is not a problem. Ndewenyu nyaya yatiri kutaura ndeyekuti pakashandwa icho kwadi nokuti chinhu chinozongodiwa by the end of a day handiti kana aikupai $30 handiti ka akatarisira kuti ndikapedza ndichapuhwa mudziyo uyu rent to buy handiti ka tinoenda pekuti rent to buy kana isina kuzobudirira hapana imwe mari yaikupai kunze kwe$30 per day handiti right. Kana imi maitora $30 per day munhu asina kuzowana motikari handitika imari yaifanirwa kunga achibhadharwa paanounza $30 kana iri $10 yaisidwa back kuti iye akava $30 munomupa $5 handitika ndokugadzirisa nyaya kwainozopedzesera yavepo handiti pamusoro. Yes. Pakushanda kwataiita paiwisa $30 pazuva. Yes. Ndemusiyira mazuva maviri ekuti aitewo zvake. Zvese izvo zvinotibatsira kuti muagreement pakumberi kwachona challenge yakaitika hombe ndeyekuti iye hana kuuya kuti tizoonesana kuti toita sei nokuti inini panguva yachona pakafa mota iyi ndakatombouya neumwe murume ndikati chomwari sezvo mota yafa tese tisina mari yekugadzisa mota nini pari zvino mari handina ngatichitengesa mota iyi tionesana kuti topanana mari panguva yachona akazviramba hake asi inini ndakatasirwa kuti munhu anogona kuzongouya sanasi auya nhasi zvake zvakanaka nekuti pane vari kutibetsera asi ndaingotasirwa kuti anogona kutora nawo nehama yedu iyi yaitibetsera kutisanganisa ouya totaurirana tionesana kuti toita sei asi hana kumbouya. So muri kuudza here dare ndisati ndazoendawo kuna mambo kuti vatibatsire kuti vari kukunzwisisai here zvamuri kutsanangura. Ini ndiri kukunzwisisai zvakanaka. Mudziyo uripo wakazopedzesera wazopindana nezvawakapindana nazvo but chinangwa chedu nemunhu akanga achiushandira akaitawo zvaakaita kusvika paakanogumira mukuonesana maitori nepfungwa yekuti shamwari motikari iyi kana ndaakutarisa nekwayakanga yasarira imimi makanga musisina simba nokuti kana motikari yaita 9,000 iyi ndabhadhara 7,000 anofanirwa kutaura zvemotikari we2,000 newe7,000 ndiani? Toda kugadzirisa problem. Shamwari inini handichapindira kuti 2,000 unoiwana kupi. Chimhanya utsvage 2,000 uye upedzese mari yangu utore mota yani yako.
ndivana baba vari kuziva kuti mangwana tinoda kupfuurira mberi tichiwirirana. Ipfungwa dzangu nokuti zvatinoita kavakomana ndikanzi inini kumamaini kwedu indotora 70%, iwe unotora 30%. Munhu akangouya patiri anobva angoziva kuti iwe 70% ndiye muridzi wechunu. Handiti ndizvo? Tirikuda kunotarisa bedzi patinoda kukubatsirai nenjere dzinokuvakai dzinozoita kuti muenderere mberi muchiwirirana. Chakanga chasara pamari yaari kutaura uyu 9,000 yanga achitaura, taona kuti pakasara $400 according to him. Kana mazvinzwisisa. Imimi mukati akanga akandipa 7,000. So kwamuri imimi kureva kuti mari yainge yasara i2,000 something kana iri 2,000 something. Handi ndizvo? Right. Inini manje ndichitarisa manje ndongotarisa zvese ndichiona kuti kana aivasarwa ne$400 still mota yainge iye ndiakanga ane masimba emotikari. Akanga asarwa ne$2,000 pa$9,000 abhadhara $7,000 still ndiye zvekare akanga ane masimba emotikari. Asi chaidiwa manje SP agreement inyaya yekuudzana chokwadi kuti ona shamwari ka patasvika apa mudziyo wanga uchiita kuti ubhadhare motikari ndo wafa, iwe watadza kugadzirisa, ini ndatadza kugadzirisa. Handiti ndakuda kuti titengese mota kana zvichiita. Handiti kana kuti shamwari chindipa 2,000 yangu indoita pull out, mota yosara yaayani. But zvandakuda manje motikari yakafa kai, ngatichiisa ena agreement yekuti mota ndikukupa nokuti iye ndiye anoshandisa motikari, ndiye anoziva kufa kwayo, kugadzirwa zvoda kugadzirwa pairi imari chete yaishaika. But paizonosvika pekuti alright ndakukupa mukana wokuti iwewe kusvika panguva yakati motikari toda kuiona ichifamba, ndakatarisira kuti zvechokwadi wakuzonondipa 2,000 yangu. Right, kana motikari yaramba kufamba ndakutarisira zvekare kuti mota inini handichisina simba nayo according zviripo, because kushanda kwawaita nemari yawakandipa simba rakwauri, but ini mari yangu balance ndinoida. How are you going to pay it? Mibvunzo iri kubvunzana vanhu vaviri vanoda kuparadzana mune zvakanaka. Ungaibhadhara sei? Handiti uyu woona kuti am I able here kubhadhara mari yasara? How? Zviri complicated kubhadhara mari iyi kai. Hazvichaita. Handiti. Pamusoro. Yes. Inini kana yakada kudaro ndaiedza kuti ndipane nayo pfungwa tite zvinhu izvozvo. Ndakatomboti ngatitsvagei munhu anogona kukupa loan, tombatisa bhuku remota, inini ondipa mari yangu, ini ndopula out okontinya nezvavanongoita se nemunhu uyawo. Bro wangu haana kuda kunditeerera. Ameno chaitika kwaari mazuva iwawo handizivi, haana kana kuda kunditeerera. Makashaya third party. Third party yaivepo, asi chaitika ndechekuti umwe wedu paikwanisa kuwana mukana wekutaura neuyu nenguva yaizotaura neni, dzimwe nguva bro wedu aita hasha. Mashoko haazoiti kuti timataure dzimwe nguva nekuti yaizoti makuda kundishandisa, makuda kudidi. Asi chinenge chiitika ndechekuti inini chashungu dzangu dzanziri dzekuti tingowana solution zvinhu zvipere. Iye asara achiita zvaanoita nechinhu chake, ini ndisisimu. Ndichasvika pandichakubvunzai, ndiri kudzoka kwamuri, ndichasvika pandichakubvunzai kuti muchibuda muno muchidzokera kumba muchavimbisa dare chii munyaya yenyu, kuti muchaita here kuti nyaya yenyu pamunodzokera kumba modzokera muchinotaurirana zvinoita kuti uyo agobatsirika munyaya yekushanda kwaakaita, kana kuti ndichasvika ipapo
tambonzwa kuti ivo vari kuti chii, because nyaya yenyu hatisi kufanira kuti tinge tichirebeswa nayo. Tauda kuti tosvika pamapeto kana mambo vaisawo dzavo pfungwa tobva taisiya tokuudzai kuti chiendai munoita ichi nechichi nechichi, kana musingade kuita ichi, kana muchida kuita chichiendai munoita ichi nechichi, tonzwa nemi. Yes. Pamusoro idai ndiri kutoshamiswa hangu nematauriro aari kuita murume uyu. Chandambotaura pekutanga mukarangarira ndandakabata $300 ndichida kubhadhara pa400 yaakaramba murume uyu akandirambira. Ndaitove neoption yekunorapisa mai vakanga vachirwara vakatozoshaika zvaanotoziva nevese vatinotaura naSawira vaitozviziva, asi mari iyo ndandakashinga kuti ndimupe ndigadzirisane naye, but akaramba mari iyoyo nechinangwa chekuti aida kuti mari iyi ipetwe yabatanidzwa neinjini yopetwa ita chimbadzo, iye oramba achiita achiita mari. Ndo zvakagadzira mangange egore rese ramunoona iri ratatora. Haisi nyaya yekungotadza unotaura kuti 900 800 mutemo paagreement waiti motikari kana yafa inogadziriswa nani. Ndakatozwa mota haina basa kuti iri parent to buy, inofa handitika inogadziriswa nani. iye anga akati anogadzira, ndichitoitora yanga yakatofa, ndikaigadzira labor yangu ini zvinotozikanwa naShlati waari kutaura. Shlati ndiye akandishingisa akati iwe usatetera semunhu wemurume, ita semunhu wemurume, ndakubasa shanda. Kona aripo panza ko turi kunetseka nei tendai Shlati. Zvino dadaro aramba mari achida izvozvo zvaaida izvo, tikatanga kutuma vanaSawira ivava nekuti akaratidza kutoti zvekutaura neni zvonetsa, akatodza vamwe kuti ndamutuka. Mwana waShlati aivapo, mumwe mukomana aivapo, tikabvunzana Shlati aripo. Pane masoko akaipa here andaudza murume uya patanga tichitaurirana nyaya yemota, vakamuudza Shlati zvavakatomuudza, akazviona kuti handina chinhu chakaipa chandandadini ndataura naye. Ndikati Shlati, ini murume uyu zvakuratidza kuti ndimutsanangurire ndichimuonesa kuti mota chaiyo mari yacho 9600 ndakapedza, ndio mari yandanchimupa 300 kuchisara 100. Iye haasi kuda kuzvigamuchira, ari kuti ndakumuudzira pamota yake. Ane simba ndiani pamota iye zvino nechimiro chavapo? Iye ari kuti ndikumuudzirei kuti haasisina simba pamota, nekuti ndatopedza 300 ndikaibvisa. Totaura nyaya yechikwereti cheinjini kuti toita sei, chaari kuda kupeta icho hazviite kuti andipetere kuti chikwereti cheinjini, nekuti yakamboshandiswa nevanhu vaviri vanogona kunge varivo vakatoabhuza mota. Asi nemabatiro andaita aichiva mota, yaitochivikana nevanhu vakawanda, kutodana vanhu vanotokudza kutoti zvii zvaitoitika, kana yeShlati anotopupura pano. Saka adaro yekwakungoti ini ndoda kutora mota, ndikatumira umwe watakatumira waanoziva anonzi Munyaradzi, akanomuudza kuti ndotema munhu nedemo, handidi kana kuonai pano. Ndikatumira umwe shamwari yake anonzi Gringo, akamuudza kuti munhu iyeye handitodi kana kumuona pano. Ndikamuudza Shlati kuti ini kuti ndipinde miyadhi yemunhu ataura kuti handidi kumuona pano, hazviite. Vakawirirana naShlati akatumwa kuti kana asvika kwandiri ataure kuti mari inopetwa, inini ndiwe kuzotora mota. Indikati kana mutongo uripo wakaiswa kare wokuti mari ichapetwa yoita 1800, ini kumba kwake handiendi kunotora mota. Changamire mama manzwa ndichindundurutsana nevarume vaviri vari pamberi pedu. Tisati tanzwa kuti witness iri kuti kudii, imi makateerera tichitanga dare tatitanga muripo, saka inguva yatiri kudzorerawo kwamuri. Tisachangamire muchinzwa kutsanangurana kuri kuita varume ava, mungatibatsirawo sei? Right. Tanga kwenyaya yavo zvavakaitirana kutanga pamalamba yanga ari mumapedzero amanga makaita. Baba, mota yanga isisiri yenyu
manga musisina power rekunge muchisikotora mota kune vanhu. Changa chatoo chikwereti chenyu chine vavo vanga vakubatirai 300 vachida kukupai imwe mukati 300 hatikwanisi, mukati 300 hamukwanisi. Handiti isusu kana tichiitirana zvinhu chatakawirirana chatakanyorerana pasi chine umbowo mangwani ndozvamanga makatopedza. Wechitatu wenyu mami naye wona mumwe wangu ndowakanditsvagira munhu kuti andishandire basa rangu, asi takazowirirana kuti pamudziyo wangu aite rent to buy, mari yaabhadhara ndeiyi, but nyaya yakunedza ndeyekuti mari yasara haachakwanisa kuita sei kuibhadhara. Mumwe wenyu akakubatsirai. Zvino zvinhu zvandiri kuona kuti mama uda kutoita violence pachinhu chamakatanga zvakanaka. Chamaifanira kunge muchionesana sevanhu vakuru. Chinhu chatoda kushandisa tese tiri maZimbabwe, toda kushandisa rudo rokunzwirana tsitsi pachinhu chatiri tichiita. Kuti one mumwe wangu uyo ari kutambudzika nekuti ndamubatsira nechakati, but zvandamubatsira nechakati handina kuti ndimuitirewo. Takuchida kubatsirana, iye achindibatsirawo nechakati ndichimubatsirawo nechakati, kuti mhuri yake irarame yangu irarame. Mhuri uyu iri kutoti izvezvizvi baba vaishandira mota asi kumba kwacho mota hakuna. Pane mutongo waiswa namambo wandanzwa iwoyo wanga wakanaka zvokuti nyaya yenyu idiki inoda kuti mutaurirane pachirume. Zvokutoti kutozodzoka muchitotenda mambo kuti mambo paipai takazogadzirisana so. Pane kuti mupedze taimi vanhu vakuru muchinetsana. Chinhu chinotaurirana. Dai kunzi hamuna mabhuku amainyorerana pasi. Uyu ane rake sekutaura kwamaita. Pakuchida kuti muchishandisa pfungwa dzevanhu vakaenda kuchikoro dzekuti muchibatsirana kuti one mumwe wangu patakasvika nepapa asi mudziyo ndakazotengesa. Asi zvandaitarisira kuti ndinokupa pawiki kana iri $10 pa $30 muchiwekerana kuti mota yedu yaita mari, muchipa baba zvavakashandira because mudziyo wacho hapachisini. Ngokuti muchavapa mudziyo uyo hapasisini. Yanyaya kuti muchiwekerana mari yavakashandira mhuri yavo iwanewo chekuita se chekurarama nacho sematarisiro aya ive yakaita. Inini chandainge ndichifunga mangonoita musiya padiki changamira ndandichifungudzira kuti maizvinopedzesa ndaida ndikati vakangopapotsa ndopapedzesa ndepekuti izvo zvaitika zvinhu zvakadaro muagreemendi yakadaro munhu anozongochikwesvaira here achibuda achienda kumba asina chaakabata. Toda kuti timbobvunza ivo kuti agreemendi yavo inoti chii. Changamire amai vari kupikira baba kuseni tea vachibuda vachienda kubasa, vari kutarisa kuti baba vari kuuya nei. Ndizvozvo mama. Pamusoro. Yes. Inini chinangwa changu chanisiri chekuti murume uyu abva asina chakabata. Matauriro ari kuita hake handikwanisi kuti nditi ari kunyepa nekuti hapana umbowo huripo kuti mari yakasara chezvo imari. $300 ichokwadi kuti zuva rakwai $300 iroro pamupapera mwedzi nehafu asinondipa mari aida kundipa $300 asi yange isiri kutosvika kana hafu yemari yatoro tenge yasara kuziva kwandoita. Saka chiripo hacho chero mukabvunza murume arapo inini mukano kuti tiite kuti zvinhu zvedu zvipere zvakanaka ndaiuda endi munhu ari kutotaura kuti munyaradzi ndindakatanga kumutuma usaite kuita kuda inzwai kaimi
mukanzwa tatopindira kudaira kuda kutaura imi munonyarara. Musaite sekunge kuyanana nemurume uyu dzive ngano. Ndosaka auya kudare. Handiti mapona. Amugone kuramba makanyarara nyaya iyi. Handiti inoda kugadzirwa ipere. Imi kana muchitofunga kuti zvakapera, idemo iroro rinoita maitiro ewanhu. Kwete muti unenge wakatemwa audaro. Yaya toda kuti muone apa ndeyekuti ndiri kubvunza inini kwamuri, ndimo ndiri kubvunza kuti allright makaitirana zvemafigures hazvi zvatoda kutaura pano. We are not talking about figures. Tinoda kutaura situation yekuti chiitiko chakaitika ichocho chinopera sei chichigadziriswa nemimi. Handiti mapona. Munhu akashanda 7,000. Yamuri kutaura ndiri kushanda nefiga yamuri kutaura 7,000 pa 9,000. Handiti akakupai. Tiri kuda kuenda pekuti right pane mari yaifanwa kunge yakazopedzeswa isina. Imimi makazotora mota mukatengesa. Handiti ndimi here maifanwa kutengesa mota, kana kuti uyo ndiye aifanwa kutengesa mota? Ndikubvunza, isi kubvunza, hatisi kuti ndiani pamusoro. Yes. Chakaitika kuti ndizosvika pakutengesa mota. Nhambo yange yadarika ndichitumira vanhu, murume uyu asingauyi yange yareba. Asi munhu pekupedzisira wandakatumira ndiye murume akauya nemhinduro yekuti murume uyu ari kuti handisi kuda zvekuramba ndichishandiswa nemi, saka inini haizvi ndakusiyana nazvo. Saka inini ndakaramba takangochengeta hangu ndichiti hachauya. Alright, uyo murume chii chenyu mese murito? Ishamwari yedu. Ishamwari yenyu. Saka ndiwatoda kuti shamwari itonge dare renyu. Pavanga muri 2 muri vatatu mune muchimudheerera. Handiti mapona. Saka iye zvino mambo akutonga dare. Sasawira wenyu. Zvichida ndiye akakubatanidzai. Vanhu kana voparadzana vabatanidzwa neniga. Chishuwo changu chekuti ndichinini wandakanotsvaga ndichipa kune umwe adzokere kwandakanomutora ndichimupa kune mumwe achifara. Uye wandakanotorera hama uya ndikauya ndikamupa asara achidi achifara. Munoti kwani vakuru? Vahlati. Idzo hama dzenyu idzo tanzwa zita renyu muri panze. Tinotombozwa kuti muri panze mungada mangotangirana muri ipapa. Handiti mapona. Saka ndiri kufara nokukuonai. Nyaya chinoita kuti iite zvakanaka kana munhu uri shamwari yevanhu vaviri. Handiti unofanirwa kuve munhu ari transparent. Munhu uye anogona kunongedza munhu kuti aiwa shamwari iwe uri wrong iwe zvawakuita izvi. Iwe uri wrong iwe shamwari iwe zvawakudi zvawakuita izvi. Hazvisiri izvo zvandaitarisira kukubatanidzai kwandakaita kuti ndizove muvengi mangwana pamuri. Hazvisiri izvo zvinangwa zvangu. Iwe ndaida kukusumudzira pekuti iwe ndichida kuti ubatsirikewo pekuti nokuti munhu akanga ane trust pavarume vaviri ndiwe. Endi varume ava kuparadzana kwavo nenzira yavari kutitaurira panapa tinotoda kunzwa role yawakaplaya kuti yakafamba sei kuti uzovasiya kuti hamheno chitaurirana nokuti kana ndiri ndauya nemunhu kune umwe ndiri ini ndaunzira mumwe munhu handizosuduruka panyaya kusvika yadi yapera. Nyaya iri panapa ndeyemota yakawekwa ikaita 9,240. Ini chandiri kutaura panapa ndechekuti muzive kuti nyangwe tatanga tiine 40 minutes tatanga. Zvatataura ndiri kuzviziva. Handiti mapona. 9,240. Uyu ndobva abhadhara 9,000. Something. Abhadhara 9,000 yake 9,000 something iyo. Pakushanda kwaakaita balance yake zvaimutaurira yaiti kwasara $400.
handiti pamari yake yaakashandira mari yaifanira kuzobhadhara achipedzesa kune vava yaive iri 400 ndo balance ndobva azoita mune imwe nguva mukudini mota yafa nekudii ndobva yakabata $300 kureva kuti kana dai $300 yakanga yatorwa handitika ainge asara nechikwereti che100 panhau yemota. Toenda pamaservices yemota injini yakazopedzisira yapamota yakanga yaimwe ye$400 injini yacho handiti right. Injini ye$400 ne$100 pane mari apa inoratidza kuti yashanda chi 500 yakudiwa handiti ndizvo right. uyo aisa injini uyo $400 akuda kuita kamwe kabhizinesi kekuti mari ngaimultiplyiwe hameno zvichii zvakunzi zvimbadzo ipapo mari yakunokwira kumafigures asingachaita. Vanhu vakadaro tinavo. Secretary wangu yarapo some other time motikari akabhadhara mari akawanda but mota yacho haana kuiwana. Tinavo vanhu vakadaro. Saka mucommunity takagara hatidi unhu wakadaro. Ino community court inopa mukana wokuti umwe neumwe ape pfungwa dzake. Handiti yasiyana nekwaunenge uchishandisirwa mapepa kuti no kana wakadai apa no iyi extortion yakanga wakuita kumunhu ichi chakati chakazodai chapter chakati chinoramba kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichiitika. Handi mapawa tete chiita kunge tiri kuudzirwa tobvunzwa mubvunzo chete yekupindura but zvizhinji tete chiita tichiudzirwa nemutemo kuti unoti chii. Saka kwamambo mitemo yamambo munyaya dzakadai tinongoti hatidi munhu anoda kudya zvevapfupi nekureba, hatidi munhu anoda kuchemedza umwe, hatidi munhu angashandise munhu pasina mubhadharo. Hakuna zvinhu zvakadaro. Saka iwewe sasahwira wavo manje tiri kuda kuti nyaya iyi haisi nyaya itsva kwauri. Iwewe pawakaita nyaya iyi wakaiona pavaviri ava seshamwari dzako kuti uyu ndiye ari wrong, ndiye wakapedza sei nyaya yako. Wakasununguka sasahwira wevarume ava vaviri ava. Nhasi takupa chidanho macheya chete apera. Ndasingadi kutoti ugare papo, ndada kuti utonge wakagara kuno uri mambo wavo. Nhasi takupa masimba ekuti utibatsire varume ava sekuvabatsira kwawakaita pakutanga. Handiti wapawa wakaiita nyaya haisi nyowani ingatadze kushanda nemafigures aya. Iwe unongotaura nyaya kuti iyi nyaya mambo iyi payakaitwa tichiita munhu apa pavarume vaviri apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei ndichimuti ari wrong? Chakati haana kuzoda izvi zvakadai uye haana kuzodiri zvakadai. Ndo zvinoita murume. Kana ukanzi sahwira handiti wapawana. Inini kufunga kwako ndikaita sahwira ndinganyare kuudza munhu kuti uyo uri wrong uyu. Handiti mapawana. Saka toda kuti utibatsire. Ndo unonzi witness pakati pevaviri because uyu anga aitaura zita rako uyu achitaura futi zita rako. Hapana wandaona achaura kuti aireverera kwazo aiwa vaiti kana tanetsana ndiye aizotigadzirisa. Iwewe chitiudza kuti nyaya iyi yakamira sei. Ndotangira papi kuti kutanga kwayakaita here kwete panoda pakuedza kuvaenzanisa mambo varume ava nyaya iri pamberi pedu apa munhu ari wrong ndeuyu. Sei ndichimuti ari wrong? So nokuti nyaya iyi patakamboitaura takaitaura so handiti wapawana. Nyaya yangu yandoda kuti uone hapana patingazongoti uyu murume akashanda. Handiti wapawana. Akashanda iwe it's rare. Zvakaoma $30 kunhingi uku pasina hiring. Handiti petru ukaona wahaiwa ukaita mari inoita $50 mari yawaisa kupeturu
ihafu handiri wapawana. Hapana mari yekuti ungati nhasi ndaita $50 inhema. Distance yaunenge wafamba haisi yekubva pano kuenda pakadoma kuti uzonzi wapiwa $50 mumaoko. Saka diesel kana kuti petrol yaunoisa mumotikari inenge iri 50-50 nedistance nemari yawabhadhara. Handiri wapawana. Saka tibatsire. ndisati ndataura kuti ari wrong pakati pavo vari vaviri nichatanga kutaurwawo mapindirano akaita pakati pavo. Yes. handiti ava taigarisana Yes. seri neseri pamba pamwe chete patairoja. Uyu ndaingomiti muzukuru anowanzotika paanonotenga mota yake ndiri makanika sekuru handitotenga mota handiti akatenga Honda Fit yake iyo yatotara nezvayo ndobva asvika akaipa kamwana kumusha kwavo ikoko kakati nditengerewo mota nditi zvekushikashika ndikupai $30 pazuva 6 days per week rechi 7 reta rake aifanira kupiwa 180 asingatori mota munhu wacho achingoshanda achipiwa achibhadhira ma 30 180 per week. 180 per week Zuva rimwe nderake uyu. Saka aiti mota yacho ikafa ndindaiatenda ndoti mota yandabva kugadzira mai manje chii chaitika. Saka zvisi kubhadhara zvokupa munhu achiita ma 30 pazuva izvi because munhu anenge akuita sacrifice yekuti awane imwe inosara pamusoro. Ndikati chimwe ndikada kuti mota ichengetedzeke ipa munhu aite rent to buy. Yes. Unogona kuzosara wenewo change kana ukaita lucky handiti. Ndobva ndati ndina bhururu wangu ari panext pangu ari kuda mota aritsvagawo mota yerent to buy. Haukwanisi kumupa here? Akati kule ndavaziva munhu ari committed kubasa rechechi kuti ndivape mota vanozoshayiwa mukana wekushanda ndozopesana ndakuvatorera kandakudii hazvizonakidzi takuzovengana. Ndikati please muvapewo nini vanichema kwandiri shamwa nditsvagirewo munhu ada kupa munhu mota rent to buy. Ndikanyengetedza tipai uyo mota ndikauya kuna ava ndikashamwari zvataugwa nemurume uyu andiudza kuti iwewe une commitment kubasa rako rekuchechi unogona kupedzisira kuenda kumisangano yechechi nemota iyi musina pekuti haunawo paunoona kana sendi raunodi kwanisa kuzopani uyu muchazozvibhalansisa sei kune ava ndini uyu. Akati shamwari ndaona nhamo iko zvino ndakudawo mota ndotombotraya. Ndati hazvakanaka. Ndasvika ndikamuudza ndikati ndamuudza nenyaya yawataura yeye kuti nozvibhalansisa sei nezvekuchechi nekudai. Akati zvona aiwa anozvikwanisa. Anzi hatizonetsani here nekule nemunhu wenyu uyu. Ndikati kana hachimbomupa shamwari. Kana chero mukanetsana mota yako inenge yakangonaka isina chayani akashayiwa mari mota yako anenge ainayo unogona kungotora mota yako kuti honai kule patauwirirana matadza kuita ndakutora mota yangu inenge yakanaka asi ane vafana wekuti ukapaka mufana unogona kunzwa nzi yarovereswa hapana chaunowasarawo nacho. Ndobva ava convinced ndobva atora sezvo ndakamboipa umwe munhu ava ndijourneyman class 1 motor make kule mota iyi handiti mozochema mangwana investigatai zvese zvamunofungidzira zvakafa ndizvichinje ndizvibhadhara handiti. Ndobva vatora mota kule vakasvika vakapaka mota pamba vakataura zvavakataura ndiziti vakazogadzisa chii nechii ipapo handiti. Vaita mazuva iri pamba ndikati kule ndozvamaichemera here mota izvi kudii Honda Fit inofa zvinhu zvingani zvingatoti ingagare pamba. Vakati rega ndichimboenda naye kubasa. Ndobva ndichitoora ndobva vatora mota ndobva vatanga kushanda vachikwedzana. Saka yangoti gare avo yavoti kule munhu nya acha haasi kuunza mari. Ndikati chii kwasima zvavari kuita hazvisi kuvapa mari here? Handizivi. Ndati tichadii manje tinopera mushe here vachingodaro vachingodakati chimbovapawo nguva chamwari tione kuti zvodii munhu mukuru kana aremerwa anongodi kuti ndaremerwa osiya mota okupai mota yenyu handiti. Vachovha ndobva vazoti izvoni gore rakunopera raifanira kunge vakawirirana uye akati mari yangu haisati yakwana onai tarisai mota apa bva muna October here, October, November, December. Havasi kuunza mari. Ngati kule chii chakuitika. Vakati nabhuru wangu andipromisa kuti anogona kundipa mari yandingangoibhadhara chese yeseka 1.
vachikwainzona handisi kupiwa mari kana ndichaendesa yoseka 1 ndomataura akaita ndikavaudzawo ava ndikati atizondingai ndichaendesa yoseka 1 vakati achibva anditi vasafungidza kuti handisi kuzviona zvavari kuita vari kupa anonzi jombo mota achifamba takura vana vake achidii saka jombo yacho anogona nganga asikakwanisi kuvapa mari ndo zvavakandiudza kuti mota ndiri kusangana nayo ichifamba asina handina mari yandiri kuona chirudzii animaona saka ndo pakabva grudged ava manje kuti ko mota ichifamba nomumwe munhu achipiwa munhu achifamba nayo achihaiwa kati aiita sei handizivi waipa wacho ozoti inini handina chandiri kuwana mari handina chandiri chiri kuya kumba kana yakafa mota vadii kuuya ndavapa mari votenga kana vasina mari votenga zviri kudiwa zvacho ini mari yangu ichange kuuya handiti vandaenda kuna ava ndikavaudza zvandabva zvabva kunova kuti hanzi mota kana muchiti yakafa hunzai yamutaure kuti chiine chii tibhadhare mudi achibva kuti aiwa handingati chinoramba chinokwidza chibhiri rekuti mota yacho ndoipedza gore ripi ndikati ndapiwa 500 pakambopiwa 500 vakanoisa injini vega zvikanzi ndikaramba chingonovha mari uku ndichigadzisa mota inoramba ichikwira ichienda mberi ndozvokwanisa kuipedza gore ripi hachiperi chikwere chacho ndikati pani maimodii bhozi mune zvamune makanyorerana kuti period yakadai munhu anenge akuda mari yake kuti inge yapera kubhadhagwa nekuti iye akangonotenga mota keshi akasvika kusvitsa ngosvika kiu ndichienda kuenda kutsvaga mari animaona ndopandakazonzonzi vakazova vachinotora mota vakunotora mota vaona iri pamba vachiti akafa vachiti kwaenda kangosandikamutsa mota yainga isina exhaust chete kwaya vakandituka here ndo matauro avaita vakabva vandituka pamusoro pezvo havana kuda kuzvinipisa vakabva vandituka pamusoro pezvo kuti ungada chiexhaust chinembori nevalue ichichi ndo matauro zvavakazoita here indandisipo ipapo ndikati ko chii zvambodii vakomana dai makandishidza ndakapinda pakati kwandakamboita pekutanga wandakaita vandaenda kuna ava zvikanzi vakandituka kachandakakuda ndaiwo chingoti handivati mota haisi kuvatsvagisa mari vachanditira mupurani yekundiwanira mari nayo saka mboti ndakumboipaka kumba vangoiuya nemari yangu yodi wopedzisa mari yangu yakasara mota iri kumba ende for chokwadi vakaichengeta mota pamba ikagara mota pamba paya agara mota pamba paya vachibva vati zvoni kwandiri manje mwoyo wangu wazonyevenuka endai munovatora muye navo tichiona tiwekerane pamari dzakasara titidi vapedzise mota iri kufamba ipapo yanga yakapakawa pamba handikuda kuti yaifamba here kupakwa vakabva nayo vakaidhiraivha kubva nayo kumba vakanoipaka uko pandakambosvika uko pumba pavo mumusi vakati akule chimbo yambotirai kumutsa mota yagarisai isinambomuka ndobva vatora bhatiri vakangoti yangoijamba ikangomuka ikamira payakamira ipapo ichingoti hana injini ndobva yangosiya takaidzima iri ipapo so mubvunzo wangu kwamuri manje ndandakupedza hamuri kunonoka kupedza ndatopedza nokuti ndinoda kuti ndoda kusara ndiine munhu ari wrong nokuti munhu ari wrong pautu hwavo last ningini yacho yatiri kudaedza kutaura yacho mai ndiandida kuedza kutaura pavakati ngaachiuya tipedzerane tiwirirana handiti ndikati mafunga kuti munodii tinongovekawo dheti rayaifanira kupedza taifanira kupedza musi wani handiti tiona kuti vanga vapfuurira nemazuva mangani towekerana kuti shamwari kana ukagarawo nemari yangu 5 months kana 3 months ufunza kuti ungandipewo mari iyi towirirana kuti anoisawo kapesendeji kapi kana whatever kana kuti 100% kana 50% tiwirirane endai munouya navo handiti ava ndakavafonera usiku ndikati zvanzi tiuye nani avo nabadi zvanzi tiuye kunhingirikini uku bcause ini vakambenga iniwo badi pachizva futi vakambenga vambonditi imimi matadza kugadzisa nyaya pakati kuwirirana nakutaurana kule zvakanaka saka minzi mahamusi kugona kupindira pakati pedu handiti saka zvinani musiyane nazvo tichazongona zvekuita asi vakazonditi aiwa handazodzora mwoyo endai munovatora mwoyo navo ava ndikavafonera vakati uya ne5 yepeturu tidire mota yamunya tiende tinotaurana pamatox pacho tikatora mota tora mota handiti handizoti vakazomuka vafungei vakati
ndazofunga ina handiri zvekunoitwa matare kuti mogona kusvika mondudza kuti wedzera imwe mari mondishuramba muchingondishungurudza muchindishandisa pamusoro pekumboshanda kwandakaita. Ndikati nhai sekuru nhai kule imimi madheti renyu ramakawirirana kuti mufanira kunge mapedza musi wakati makatorerwa mota here zvikanzi handina. Kati makamapedza here kati handisati ndine zvikonzero zvangu zvandee ndinazvo. Ndikati zvikonzero zvacho makadindiudza sezvo ini ndagara ndichingori paground sezvo ndini ndakatotaurana navava kuti vakupei mota madindiudza kana mama mune zvimwe zvikonzero zvava zviripo pakati apa takaedza kuedza kuzviinzanisa. Handiti mutemo unoti chii panhau yerent to buy? tinambomvera ndamboverenga mutemo asi unoshandiswa nevanoshandisa vacho iwoyo ndowandiri kutaura unoshandiswa unoti pane ukadhifota kubhadhara zvamune mawirirana kuti inga 2 weeks kana 3 weeks mota yako inongotorwa munhu anenge aripossess mota yake because ndiye anenge atori nebhuku racho zvese kuti kana usina kumita by target by this date. Handiti ngatichiti ndiri kutarisa mafigures apa ndiri kutarisa mafigures sekuti munhu abhadhara 7,000 motikari iri kuita 9,000 kurati kwasara 2,000. totanga tabvisa yekutengwa kwemota yacho tikabvisa yekutengwa kwemota yatitoverenga kuti yakabhadhagwa neuyu pamusoro pemota iyoyo imari ndo zvamunoita kuti lese ini ndakaitenga mota ne 5.5 handiti pa 5.5 papa toita kuverenga kuti kana abva 7,000 yakutonzi yave yangu mari yakuto yanda kutoverenga ndakudyawo mabenefits emari yangu yandakainvesta inenge iri 2,000. ngatiti motikari yaita 4,000 pa 9,000 kana kuti motikari yaita 5,000 muchiitenga iye amuridzi wayo kune 4,000 iri pamusoro yachajwa kuti iwe unoshanda uri pa 9,000 paine profit kureva kuti pane profit ye 4,000 right. ndo pandiri kuti inini ipapo price yemotikari yakatenga mota yakanga isina kukwana here 5.5 yanga yakwana akashanda akabhadhara mari yakatengwa motikari maprofits yanga yakufanira kunge yabva pa 5.5 zvina mberi right ikanosvika panhingi apo pa 7,000 kurati pane chi 1.5 right. munhu ashanda adzosera mari yawakatenga motikari yako akupa zvekuti nyange dai paitopinda imwe motikari handiti ingadai yakatopinda taiti mota iyoyo yatengwa nani yatengwa nemunhu akagara kumba here kana kuti yatengwa nemunhu akushanda. Let us be very fair. Inzwai ndoda kutaura muno maamudare manje we need things of fair handiti ka tatisu motikari yaita 5.5 munhu ashanda 7,000 yamuri kupupura mega handiti he paid back 7,000 kureva kuti patotengwa imwe motikari nyowani nyangu 86,000 or 86,500 or 87,000 handiti mazvona mota yadii yadzoka zvekuti dai vanhu vachinzi vanenge vachiita business vaine business minded handiti pandangotopiwa mari yangu kunoti yatokwana motikari ndakutononingiringa vanhingi vakapinza imwe motikari handiti ndo zvinopa kuti musazoita daka nemunhu ari kushandirai. It's an advice yandoda kukuudzai nhasi handiti mapawana ndawana mukanaka munhu ashandira $5,500 yandakatenga nayo motikari pandiri kunodzokera kunotenga mota iyoyo handisi kunoiwana 85,500 inenge yanoti kwire zvishoma shoma handiti inganzi yakuita 6,000 ndatonoitenga imwe yatouya paground onzonzi vanhingi vakatopinza motikari ndo zvinoitisa kuti mudhiraivha ari kukushandirai arumbidzwe nevanhu iwo gomurumbidza iwo wamotikari nyowani haumboita daka nemotikari yaunza imwe mota haumboita daka nemunhu ashanda kuti utenge imwe motikari saka munongoramba muchiita as if haana zvaaita zvine value. Point ndiyo ndakaitaura ona bhuru na bhuru wangu ona bhuru munhu ashandawo zvichokwadi yatakatenga naye yadi yadzoka zvikanzi hongu taura ikoko mutaura but kudzokera kwayo anenge enga ichiyambichana
vari kushanda vari kukesha mari more than mari yandayapa munhu rent to buy for 1 day per week, 1 day per week, 1 day per week, 1 day per week. Manje uyanga achiwana 2 days per week. Saka ndo mataura vakati saka uyanga achitori more covered kudarika munhu ari kutoshanda. No. Ndo mataura vakaita. No. Ndikatengesa bhaibheri muri kuda $10 kai. Ndikanotengesa bhaibheri $10 ndikauya ndikakupai. Kana kuti ndikanotengesa foni yangu ndikauya $10 ndikakupai. Ndikanotengesa kana kuti bhilo yangu ndikauya $10 ndikakupai. $10. Handiti mapawa. Handiti ndizvo. Tinoda kutaura nyaya yekuti kana taakudzorera varume ava for the meantime because ndinoda kuvapa a week iye zvino vachisumuka apa kuti mune kumwe kunotaurirana kungavepo here. Handiti mapawa. Ndisati ndazobatsira rimwe divi rimwe chete pamativi maviri. Randinobatsira pa2 awo 1 rachona rinohwina. Handiti mapawa. Because ndinoziva mabatsiriro acho. Kuti aiwa bata apa. Aiwa bata apa. Handiti mapawa. Chatisingade kupedzesera ndafunga kuti munhu angashandise umwe munhu here for such a long time. Munhu wongokwesvaira achibva pauri achienda kumba. Wakamutarisa nemaso ako. Umwe baba achibva pauri ashanda, iwe uri makanika, wouya pamba pangu wogadzira motikari. Motikari yanga isingamuke yakumuka asi iri kuramba kufamba. I have to do something. Handipona ndofana ku appreciate but motikari yanga isingamuke kai. But zvino yakumuka hameno chakuitsa kuti isafambe chi. Handipona kuratidza ndiri kutenda iwewe kuti pane zvawaita zvaita kuti chinhu chitombobva pachanga chiri chichienda pane imwe stage. Right makanika taiona motikari yakumuka. Saka ikagara tunoimutsa ichirana. Handiti ndizvo. Unofana kuenda ndine chandasara ndakabatirira pauri kuti no, he tried his level best. Mota yanga isingamuke yakumuka. But iri kuramba kudi kufamba. Ndopo ndochienda kuna Changamire ndimunosimboitawo izvi. Motikari yangu yanga isingamuke yakumuka but iri kuramba kudi kufamba. Handiti ndizvo. Hakuna makanika anosvika kugara kuti anosvika kuti shamwari motikari handisandambozviita kumutsa mota kuramba kufamba. Wonzi aiwa imota rudzi yakadai mangwana ndokuona wadzoka. Mdara regai timbotiraya zvimwe zvandadai. Motikari inofamba. Asi ukaona ndakuti wamutsa motikari kuramba kufamba pa $500 handikupe. Wobva iwo woenda. Kuna kuti ndagadzirisa motikari yangu. Mabuilders. Handiti imba yaivakwa kusvika yapera. Vanhu vachiremara ari kurohwa. Handiwapona. Aisa futi apega imba yadi. Anoichera hasiriye. Iye aipega chete. Uye anouya aseona kuti imba yakapegwa zvakanaka. Ochera foundation. Akaisa footing. Asiri anovaka foundation yacho kuivaka kudai kuenda paslab level. Handiti kusvika imba yadi yapera. Atidi hunhu hwakadaro. Handiti mapwana. Saka mubvunzo wangu sahwira iwe uripo ndewekuti varume 2 ava mune zvimwe here zvamungasumuka nhasi muri 2 zvamunganotaurirana zvichiratidza mutsauko wenyaya yamauya nayo iri zvainga iri because zvinoita ibata-bata. Handiti mapwana. Kana musina njere mairi imimi vaviri ezvino takupai chiedza chekuti no, hamugone kuitana zvinhu zvakadaro vanhu kana makamboshandirana. Saka makaona kwakaiswa Ministry of Labour kukadoma. Kune Labour Office yekuti yaishanda kuti hakuna munhu anoshandisiwa asingabhadharwi. Handiti mapawana. Saka imimi sekushandisana mune zvimwe here zvamungativimbise panapa kuti aiwa mambo takuda kunotaurirana kuti right hatinazokwanisa kusvika apa asi takazoitirana ichi nechichi zvatakaitirana ichi nechichi ngatichidai kuti iwe usarewo une chakadai kana kuti aiwa zvatakatoita izvo zviya zvakapera. Handiti umwe chete wenyu wochidzoka kuti patakaenda papaya mambo hapana chakadii zvacho chakabuda. Handiti mapawana. Tochitangira papi ipapo. Hapachisina anozosora umwe apa pa2-1 wenyu.
handiti mapawa kuuya kuno kuti ngatiyanani handiti ndizvo makatadza kuyananisana mega mauya kuno moti ngatichiyanana munogona here kuchibuda muno muine zvimwe zvamunofunga kuti takuenda toda kunogadzirisana apa nepapa yes ndofunga inini ndakagara hongu yakareba saizvozvo ndichinetsana nevarume ava chinoita kuti zvinhu zvinetse makaro nekusataura chokwadi. Pane parumwa neshamwari yangu iyi pechimbadzo paazoti painzi 50% kana kuti 100%. Arume ipapo haana kuda kududza kuti paitotaurwa chimbadzo chaicho. Uyu shamwari yangu haana futi kuda kududza paari kuti ndakanganwa figa nzvenga kuti mari haasi kuda kuitaura yakasara. Chinzwai kaini inzwai bhuku ramanzwa richinzi handisi kuruona kana ndakuita nyaya yenyu inonakidza nyaya yatokutaura pamberi pedu apa but hatigone kuya panapa tichikurodzerai matemo tichikupai matemo kuti uyu ndiwatoda kupa rinotema maningi uyu muperi akagomara no hachisicho chinangwa chedu but tinosvika panguva yacho iyoyo handiti mapona iyoyo tinosvika panguva yacho iyoyo handiti mapona harisina kuti rinotema rasvika panyama yako ukadarika ningi 15-20 centimeters iro riri panapa rakadai iwo ukadarika nepanapa urinokutema chete rinokucheka demo tikarirodza isusu hatidi izvozvo saka ndiri kubvunza imimi varume vaviri sawira uripo ndati mungagona here kufunga kuti paya maybe sekutsanangura kwangu chiita dare tikaenda tingangonobata apa nepapa zvikatibatsira. ini ndakagara ndiri open vakuru vari open apa kuti imimi muende mutaurirana. Kutaurirana kwacho ndiko kuti kana uchitaurirana nemunhu unotaura masuggestions ako handiti wapona ini ndakanga ndadai chinhu chiri kunoipa apa pane mari 700 ningi 800 I'm sorry yandiri kuona 400 yeengine handiti nebalance 400 handiti tomboti 800 ndoirapa handiti kunyange zvazvona yakanga yakunosvika kuma2 chichi ukoko nezvimpadzo kana kuti zvichii isu chatiri kuda ndechekutauriranai business ukaona takutaurirana zvezvimpadzo takutaurirana zvechii hatina business yatakutaura nokuti chinhu chamuri kutaura ichocho icho zita iroro rega achitomboveko munyika handimapanzwa achitoveko asi nekuda kwokuti munhu anenge ashaya kuti ndoita sei ndopanonopinda extortion iyoyo kumupanidzirwa so nechimwe chinhu oshaya kuti hapana zvandingaita wonzi ndikatora $100 yangu inobereka $10 saka ukatora 1000 handiti wozwa ndine $100 yemunhu handiti yonzi mwedzi ukadarika umwe inenge yabereka yakubereka haichabereka ichinzi 1000 ayo inongonzi wabhadhara iwewe mari pa 1000 ukabhadhara zviri nani utobhadhara $100 yepercentage yepamusoro chikwereti choramba chiri pa 1000 tinozviona zvichiitika saka ndoda kukubatsirai kuti ava zvavari kubvuma kuti ngatimbonotaurira naye endai mutaurirana. Kutaurirana kunouya pekuti hatisi kuti muitiswe nevavo munotaurirana muchionesana inini sabuilder ndiri kuda 10,000 pakuvaka chimba chese chino ichi handiti munhu oti ndine 7,000 handiti kuri kuti pane 3,000 iri kudii yabviswa kapa ndo yatinodzokera toti alright 7,000 ndo yamuinayo ini 10,000 ndo yandiri kuda ngatichinogovanayi nepakati 3,000
saka kureva kuti chisarai muchitsvaga $1,500 ndo mari yamusina for the meantime. 7,000 haina problemu iripo. Handiti chinhu chanofanira kuita 10,000 chache 8,500 ndo rinonzi kutaurirana. Handiti saka ndoda kukukumbirai kuti pamunodzoka musi wa25 handitika munenge makutiudza mabhuku arapa zvichichi zvinopa kubatsirirana. Handiti mazvona zvinge zvirapa. Handiti mazvona there is no need yemabooks kana vanhu mataurirana imi muchidayira kuti aiwa fine zvamawirirana zvoitwa pachirume fine. Handiti ndizvo ndopanoda kusiyira nyaya yenyu nhasi kuti takavadzosera kumba. Tavadzosera kumba ndo zvavakadii takavapa mukana wekuti ngavachienda vambonotaurirana pachezvavo. Handiti ndizvo kuno hatiuye kuzorodza mapfumo. Mukaona takurodza mapfumo hatina kufara nevanhu vatachitaurirana navo. Next court.